kunaka vanhu vachiuya kumatare kuti vaenzaniswe but kana vanhu vauya kumatare kuti vaenzaniswe hapana anogona, vanhu vese vanotadza. Asi tinofanira kuti kana ukaonawo kuti nyaya yakuwira unofanira kubvuma nenguva kwete kuti tikakavadzane. Mudare mamambo hamutenderwe kutumira zvikonzi. Zvikonzi zvinozouya nokuda kwokuti unenge uchiratidza kaurudhu nokuzvikudza. No one above the law. Saka toita kuti tikakutongawo zvakanaka, kana unokodzero yekubvunza unobvunza, haurambidzwe kubvunza. Unofanira kusununga kuti ah mambo nyaya yakati haina kundigutsa, wobvunza tokupindura zvakanaka wogutsikana. Ndozvinhu zvamunofanira kuziva izvozvo. Zvikangofanira kuti munyika medu meZimbabwe muno tinoirobhora vanhu vanofanira kurova ndozvorudzi rwedu. ZvemaBritish hatingazvikwanise kuti tingateedze tsika dzemaBritish. Tine chimwe chibhiru chiriko kuParliament chikubuda chokuti munhu anofanira kuti kana azviitira pamiri pake anofanira kungopabvisa wega. Zvinoitawo panyika izvozvo. Saka tsika dzedu dzechivanhu dzinoramba izvozvo. Saka tiri kuti kana munhu akange agara apa haarambidzwe kutaura. Ende padare unofanira kungozvikudza. Zvikangofanira ukagara pa unofanira kuziva kuti mutemo ukasvika pa unoombera woremekedza dare. Hausi kuremekedza mambo ukuremekedza dare. Ende unenge uchiremekedza nyika. Saka zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Touya tine nyaya yekuchihure chiri kuwanda. Ngachiite chishoma mukurarama hazvina kunaka pamusoro pe kouya kuroorwa vana vachiri vadiki. Kana tikaiti taita nhamo yakaita sei hama dzangu mwana ngaaende kuvarume akwanisa 18 years kwete mwana ari mwana mudiki. Ndofunga munogara muchinzwa nguva zhinji amai venyika vanoita chimbo chokuimba Ndosaka vakagadzira nhanga nogota. Zvanga zviriko kare tanga tisatoziva kuti zvanga zviriko but first lady vazvimutsa asi tiri kuti vanhu ngavaende kuvarume mazuva akwana. Kouya nyaya yemutoriro zvinodhaka. Nyaya yekunwa zvinodhaka munofanira kunzwisisa manwiro amuita zvinodhaka. Hazvina kunaka kunwa mutoriro. Mukanzwa mukuru wenyika vakuti haa no mukaona vanhu vakastika sungai. Vari right nekuti vanenge vachiona kuti matambudziko iwayo ende kana wasitika unobva wafa futi saka mukuru wenyika anenge aida kuedza kuti vanhu vamire zvakanaka vagare zvakaita se zvakanaka kuya tinonyaya kugerwa musoro unofanira kugadzirwawo musoro chavo zvakanaka kana kugerwawo musoro kugerwa musoro akumboda kana kuti kunoda mari madzimai ako chaivo anogona kugera mwana wako chaivo anogona kugera hazvimboda kana mari saka zvinhu nomuridzi wavo Izvozvo munofanira kuzvinzwisisa panyika kuti zvinhu zvinofamba sei. Munofanira kuzvinzwisisa. Dzidzai kuti mukatongwa mobhadharana. Dzidzai kuti mukatongwa munopiwa nguva yekubhadhara. Kana usina kunzwisisa unobvunza. Ende kudare kwamambo ukaona utumirwa zvikonzi unenge wozozvikudza. Ko imi vakadzi musade varume vasiri venyu. Idai varume venyu chaivo chaivo varume venyu ava. Kwete kungoda varume vasiri venyu mukangonaka. Munofunga kuti vapinda ava ndaona vakachena kudarika inini ava. Ava vapinda. Asi havasi kumbocheneswa neni vari kucheneswa nomukadzi wavo ari kumba. Saka ukaona unofunga kuti munhu iyeye mukomana. Icho chembere yatopera basa zvayo nei. Ko ukasiyiwa chembere dzavanochengeta vanochembere chadziya. Mazviona? Kumwe kuzora mafuta kwakanaka asi ausafunga kuti uchachinja ganda. Pamuri apa tari mukatarisana so mukatarikana ukabhuringa sei but wotoona kuti nguva yaita sei yafamba. Mukatarisana nomukadzi wako panguva yamaiboirana zvanga zvichiri kunakidza nguva ipi iyo but wotoona kuti ah ndaasekuru aboy avasekuru aboy. Kana ukatochinja ukatofamba sei wotoona kuti ah nguva yaita sei yafamba. Chakachengetedza unhu hwako hwaunenge uinawo. Chengetedza hunhu hwako hwaunenge uinawo. Ende tambira kukirasi yako. Tambira kukirasi yani? Yako, kukirasi yako chaiyo chaiyo. Usade kukirasi yako yekuti unoona mumwe munhu anotenga shuga anenge achinwa day, tea day anenge akatenga 50 kg iwe manje uda kutedzera munhu iwe uri kutenga 2 kg per day zvinoenderana? Tambira kukirasi yani? Yako. Ende imi musade kukirasi kupinda kukirasi yako uchiti ano ah, tofanira kuti tiite zviri panext door kuona vaka vachiti mumba mavo muno matiles mako iwo munodhaka usapinde ikoko enda mukirasi yako asi mukazviseenza mukaseenza zvakanaka munosvika kumatiles mukaseenza zvakanaka munosvika kumatiles saka ndiringoti ah, ngatingoitai zvakanaka panguva dzose zvimwe zvacho ngatinzwisisanei Ngatinzwisisane. Tinogona kurarama 20 years, 50 years panyika usingabatwi. Uchinzi uri kuba asi usingabatwi kana kuti uri kupomba but pane zuva romuridzi risingatendwe kudarika unobatwa chete. Unobatwa chete kunzi ah chokwadi baba tazovabata. Inotanga ichati unoziva kuti nguva yatikaroora isusu kana nguva yatikakonza tichiroora kwanga usina mafoni. Zvanga zviri zviye zvokuti kwangu unotsamba ndodzataitonyora tichiita post yotsamba. Mafoni yanga iriyo choti krre chaiwanika kukanzuru chechi chokerenga ndochaiwanika so nguva yacho yatikaroora ichi. Waiti kana uchida musikana utofamba netsoka toenda kumuona, mota dzanga dziri kusina. But iye zvino izvi nenew dispensation yakauya yatiunzira zvinhu zvese. Kwangoti kungokonza so tata pafoni zvaita sei? Zvaita. Vana izvezvi kudai so ah manapukeni anonetsa kuwacha kuno zvako zvauya izvi. Kwaane mapambo. Zvese izvozvo. Kuchinja kwezvinhu ukatarisa ndege zvadzaita munyika yedu yeZimbabwe zvauswa nomutungamiri wenyika hazvichagoneka. Zvawanda. Ukatarisa marimwe zuro ndichibva kuparliament eh, paharara pachanetsaka kuenda paapadhuze sterek isu timbotaura zvekuno kumashona central paapadhuze sterek ukangoti bindura nguva diki diki 50 minutes wapa parliament watosvika muguta ukatarisa iri kugadzirwa ungefanira kufungidzira kuti road ida yange inzi unongorara ukaichengeta ukaitarisa kuti inomunakirwa saka zvese izvi zvakanaka asi zvakanaka zvinouya nokushanda Saka ngatidzidzei kushanda. Nyika inovakwa novene vayo. Nyika inovakwa novene. Zvikafanana mvura. Tiri kuchema tese kuti mvura yanonoka ichiita sei. Asi paikanaya pokutanga hapana akaita musangano. Takaita tsika dzedu dzatinoteedza dzechikaranga dzedu ndodzatakaita. Vanoita zvechipostori vakaita zvechipostori tikaita tsika dzedu tikava nebhilifu yetsika dzedu kuti mvura inoita sei inouya. Still namanje inouya. Haambotisiya takadai nokuti akatisa panyika yevapenyu. Saka zvimwe zvacho zvinoda kunzwisisana. Pamwe pacho ngatidzidzei kungoregererana so. Ukatarisa iwe nomukadzi wako muri vatu muri mumba. Pano nguva dzinopenga mukadzi wako utoziva kuti nhasi kutaura kwandikuita wadzika modhera pfungwa ngandisiyane nazvo. Koze imwe ngotoona kuti nhasi baba vadzikuita se dzakatacha. Zviriko. Izvozvo. Mazvinzwisisa saka tofanira kunzwisisana pamusoro penyika.